Mabasira mweya wamwari vakomana. Ndinotenda. Ndanga ndaenda. Ndanga ndarisiya sadza ere. Yo. Soko. Kana mana anika, tinotenda dedi goda. Manga marwara, hey. Rega zvinzi mafurutsi akanaka anovaka mwiri. Haiwa. Ndazozviona nhasi. Yo. Haiwa ndakunzwa zviri nani. Haiwa. Ndinotenda na landlord vangu ndinotenda. Saka soko zvatakuda manje ka. Taudawo kuti mutipowo mari ka yerent ye 3 months. Mungobhadharawo soko. Unowa mwedzi wechi4. Mandevu, zvinoita here kunobvunza murwere ari muchipatara, ari muhospital, akarara pabhedhi, mari yechikwereti. Soko muno mamusi muhospital ka muno. Tanita nematrix yenyu aya every time here. Matrix api konai? Matrix api? Esa uri kuita iwa matrix ekusada kubhadhara rent. Mudumbu mangu matrix. Vakomana, musadaro. Yowe, mudumbu muya makuda utanga yowe. Mandevu. Ndiwa, ngatisiyana esoko. Ambopora. Mkoma. Usoko haasi kurwara. Matrix arugara achititira every day. Taneta nawa. Ane mandevu, tosomona next week. Ngatimbomusiya azorore. Kuti jairira manje. Kuti jairira mkoma muno. Kambobhadharawo rent kana 2 months already. Kana 1 month already. Ko, amuna chikafu chinodziya here. Chine sauti mudzimba dzenyu. Mudumbu muya yowe. Mafurusi ndabo. Mudumbu mangu mauda zvinodziya. Plus mukano mangu mauda zvine sauti zvinonaka. Mukano mangu mauda nyama. Please, ende munondibikirawo nyama. Not just nyama ka. Ende munondibikirawo huku. Huku kuita seko. Haiwa. Huku isina maspice ka. Baba mandevu achikoro. Baba mandevu abiru. Baba mandevu achikoro. Baba mandevu abiru. Naga birwa, utsang, naga chema, mawe.